toda kumupa mbiri nerukudzo nekuti zvakafanira iye. Saka patinenge tichidzidza ndepekuti nguva yekudzidza haizi nguva yenharo tinowirirana. Nguva yekudzidza inguva yekuonesana. Ende chatoda kuwirirana ndechekuti zvimwe zvese tingaite asi unouya neukasika. Amen. Saka tofanirwa kurangarira. Ende ndoda kukuudzai mese mugere panapa vane vakadzi nevasina, vane vasikana nevasina vakaroora nevasina nevacharorwa. Ndewekuti izvo Mwari achiunza mhuri, it was for a purpose. If you destroy the family, you destroy the nation. And if the nation has been destroyed, munongorarama semapenzi. Ende pari zvino pane one chinhu chaapo. It's a challenge yaapo yekuti izvo which family is functional, inoteedzera the principles dzaMwari neisingateedzere the principles dzaMwari. Problem huru yataanayo, especially tichitaura nemi vechipfana, ndechekuti most of the families are bastardized. Hakusisina inoda kuve consistent nesimple principle. Hapana achada kuti family represente Mwari here kana kuti irepresente nyika. Saka taakugara pasi tichiita argument yekuti izvo tinoda kuti zviviri zvisangane kuti chinhu chaMwari chisashande. Saka mikana yatoda kupanana panapa ndeyekuti paunenge uchishandisa chinhu chevanhu, remember you are representing a brand. And when you represent a brand, you cannot create a brand out of other people's brands. Yeah. Kana wafunga kutenga Benz hauzoti ndoda kuisa mawindo eAnglia. Because unenge wadestroya chinhu chevanhu. Saka iko tiri kudhila nechinhu chevanhu chinonzi family. Saka ndoda kuti tifambidzane tese tichiwirirana kana kusawirirana. Ende ndoda kutenda Mwari kuti tese takaita mukana wekuenda kuchikoro kusvika pawakagumira ipapo ndo chikoro chacho. Saka tese tinopa a very constructive argument. Ndokumbirawo vakomana 6 muye pano mberi. Vakomana 6. Kana pashaiko vakomana toti vasikana. Vakomana 6. Ndoda kuti mumire pomira 2 apo umwe ari kuseri kweumwe. Apa 2 umwe ari kuseri kweumwe, apa 2 umwe ari kuseri kweumwe. Ngona chechi katadza kusvika vakomana 6 panenge patoipa. Inenge yaipa chechi inenge yakuda kutovharwa handitika. Ngona yatadza kusvika vakomana 6 chechi iyoyo inenge yatoipa. Saka vakomana imimi zvatichaita ndezvekuti ima hapana chamuchataura, munenge makamira ipapo. And ini ndinde ndichitaura. Ndoda kuti tiburitse imwe pfungwa pachena. Ndoda kutanga ndabvunza kune munhu wese akagara mukati mechechi. Ndeyekuti izvo mubvunzo wangu ndewekuti pane vapfana kana kuti pane musikana here? Mune musikana here muchechi medu? Yes, asikana. Ndoda kuti undipindure mubvunzo. Uri kurarama nababa namai. Zvakakodzera here kuti baba vave up to date nezviri kuitika mukati menyika kuti vakwanise kucommunicate newe effectively? Mubvunzo wangu wakaoma here we? Ina ndiwanzobvunza yakaoma, kandobvunza iri simple inopindurika zviri nyore. Zvakakosha here kuti murarama kwatiri kuita mubereki ave up to date nezviri kuitika mukati menyika environment kuti akwanise kucommunicate nemwana wake effectively and to relate nemwana wake effectively? Simple question. Uri kuti zvakakosha. Saka zvakakosha kuti mubereki ave up to date nezviripo kuti ave mubereki ari effective. According to you, hatisi kuti ndo nema kana kuti chokwadi, according to you. Ipane imwe here youth inogona kundipindura mubvunzo uyu? Ndawa ma youth ndikatokutendekai mato youth handitika. Zvakakosha. Munofunga here kuti zvinoitika kuti mubereki nevana ma challenges atinawo ari kubva pakuti vabereki they are failing to upgrade? Anoti ndizvozvo, vari kuti ndizvozvo. Saka chiri kuitika ndechinoti mubereki ari kutadza kuita cope up neenvironment yaane mwana to the effect that
now mucommunity medu hapasisina effective communication, saka muri inokwanisa kusafa nazo. Ndo mafungiro. Pana anofunga zvakasiyana here nezvizvizvi? Nai sekuru. Inofunga zvakati siyane. Nechikonzero chekuti standard yangu kana iri yandinoziva ini ndo yandoshandisa kugaita mwana. Hanzi vabva vatonyatsobuda pachena kuti izvo iwewe manje zvekuda kuti ndi upgrade inonzi story. Ina handisi kuzo upgrade. Ndoshandisa standard yangu. Ndoshandisa standard yangu. Saka nyaya yacho yamve yatotangira ipapo. Handi ndizo zvoka. Maonero avo sekuru. Ndoziva kuti pamwe munogona kutokonana navo. Yes. Ndikuwirirana na vamupunga pakuti I think our challenge ndeyekuti standards evana have lowered. Isusu we are maintaining standards edu, but in trying to upgrade we are also lowering the standards. Manza kutaurwa namadha zvanzi yamuri kufunga kuti kuupgrade muruda kutotipinza mugomba. Saka ishu iri panapa ndeyekuti imi hamuna standard yamungatiudze kuti tiite pop up. Ende zvakanakira ndezvekuti nhasi tiri pano tese. Imi hamuna standard zvamuri kutoita ndezvekuti titori mumuti muda kutidhonzera pasi kuti tigofanana isusu nemi. Tikatofanana isusu nemi nyika yatofa. Ndakutaurirai kuti izvo panapa umwe nemumwe achataura pfungwa yake, but ticha ndiani? Ticha ndini. Handi ndizvo zvoka. So by the end of the day ngativei varume nevasikana nevanangu nechii patiri kudiscussa, let's be honest. Pamusana pekuti izvo if we do not discuss tinoita problem. We need to talk about these things because the gospel has to be practical. Yes. Ini tinofunga kuti yes vana vari kutiudza if we want to go kumastandard avo. Tikatovatora tikavadzosera kumarererwo atakaitwa isu tinogona kuti vana vedu vadzokere ende zvinhu zvedu zvidzokere papozisheni inodiwa naMwari. Madha vari kudzokorera kuti izvo imimi isu ndisi tine standard, imimi hamuna. Saka kana pana akakudza kuti mune standard anorwara. Ndo matauriro avari kuita. Ndinofunga kuti even tikada kuti ti-upgrade mastandards acho isu singaperezi. What is in the world is so much that tingatoite basa kungo-upgrade chiti all the time. Saka chiri best is to have a standard iri consistent toramba tiri papa nekuti hatingazvipedzi zvoku-upgrade zvacho tingatoite basa iroro. Regai ndinyarire nizivi zvangu semunhu mukuru. Mutaura apedzisa kutaura ndikuwirirana naye kuti chii chacho chiri kuda kuupgrade, chii chamuri kuda kutaura effect. Vapana musarambe muchingobvunzwa mubvunzo makanyarira semusima handirezeka. The final effect is communication. Communication becomes effective when it reaches in the intended manner. Uri kunosvikwa necommunication zvacho zvamuda kutaura nevanhu zvataura kutaura zvii zviri kufanira kuricha in the intended manner kuti behavior dzichinje. Hanzi chandingaitire night school kuti ndifanane newe chii chauri kudi nyatsoisa pasina nyaya yako yauda kuti ndifanane newe iwewe kuti kudii. Ticha vataura kuti zvimwe tingaita hedu tigotaura tigodii toziva kuti unouya zoreva izvo kuti standard yedu inofanirwa kutisvitsa kune unouya. Saka kana isusu tichidetsana kuti izvo standard inosvitsa kunouya tane mabhaibheri akasiyana hazvigoni. Saka ngativei neshuwa kuti chatinoti standard chacho chii isingataurwe nezita. Kana tisingadi kutaura nezita zviri nani kusenzesa standard yemadhara nokuti they exist than kufaita kustandard hausina kumboona hauna mesha. You are in danger to fail. Yai panambu yangu. Inini ndiri pakati nepakati. Nekare kuti pane zvimwe kukudzwa kwaitwa vabereki vedu
kwanga kunoona kuti unoti zvine mutsiri kana kuti aiwa kwozoitawo zvaakuita vana mazuva ano vari kuvatuje. Saka I think Bible rine standard. Bible tikateedza kuti Bible version chaiyo, and Adventism is a movement, and I think today tinofanira kumita halfway asi tichigaidwa neBible. Mbuya vati izvo ndiri kutonetseka nasekuru because pfungwa yavo ndeyakudhara. Saka ini dei ndisimo mumba ingade mune disaster tichiteera syllabus yemunharaunda. Saka panodawo mumwe pakati nepakati anenge achistabiliza zvinhu. Hande yuko ndofunga ndo motanga natete vari padhuze mumva maenda. Ini ndinongoti hapana upgrade inodiwa kana parent ari in touch naMwari, nokuti maparents akudhara aitogona kueffectively communicate nevana vavo even angati literate, aikwanisa kuudza vana vane hunhu, vana vanoteerera. Kana parent achingoziva Mwari hapana upgrade inodiwa. The only upgrade inodiwa parent kuti upgrade relationship yake naMwari on how to parent. Vari kuti izvo hapana, ende panapa ndiri kufarira kuti vanhu kazhinji vari kuita consistent. Vamwe vari kuti tino, umwe woti izvo no, vana voti tine problem, gogo vomva vati izvo toda kuenda pakati nepakati tive consistent. Inokuka kuti papa vamukasamukadzi ngada kuti teedzera munonyora because isusu mararamiro edu yes of course yenyu abereki standard but isusu tiri kutodzidzirawo mararamiro munyowani. Pane kanyakada ndakotaura mukanditendera, pane experiment yakamboitwa kwabereki yoti vakatora chimpanzi vakatora mwana vatidaona kuti gudo ringadzidzira here kurarama semunhu. Vadaro after a week or so result was mwana angararama sechimpanzi. Saka ina don't think kuti vabereki there's need yoti muite calm down kwatiri isusu because kwatiri kunokutonyora. Saka ngada kuuya kwatiri isusu tisitoziva kuti tinobuda sei. Musataure kuti munonyura, itai kuchimpanzi, handi muri kuti kuti vabereki vanoita zvimpanzi. Uyo ari kuti manzwa zvataurwa navo hanzi ista zvimpanzi, tikatotora mubereki ka topedzera yangu zvimpanzi through and through maonero ani. Pana ane maonero ari different pana ataurwa, ari different. In my own opinion, I think chakosha kuti issue yangaitaura trade. Vabereki vakasozoti there are some problems that we face nowadays. I think zvinogona kuvabetsera kumwe to approach problems that we face. Because vakatarisa standard yakudhara manje, problems afeswa timaita kudhara akasiyana problems afeswa izvozvo. Saka ndogona kuenda karohwa madrugs, but imimi hamusuziva kuti kune drug abuse kuitika kunzoko. Saka imimi nemuchingoshandisa menosanity yamukushandisa kudhara iyoyo, but zvaizvozvo zvikukuda ndezvekuti muzoti vapana kuafita madrugs. Saka togara naye pasi kana ndakuita kuria kana sei because kuziva kuti zvikuitika in the environment. Saka mufana ari kutaura kuti nekuti taakuda rehab mukaita zvekutamba munogona kungofunga kuti tiri tese isi taakuda kuitwa rehabilitate, ngatimbonamatai. Baba vangu namuponesi Musikiwenekani Pastor kutendai nanhasi, tibetserewo patichataura nevana vedu vari pano nevasipo kuti nyasha dzenyu dzitirindire. Muzita raJesu tinonamata, amen. Hanzi topedzera, hanzi vadhara musatombouya kwatiri, munopedzera mafanana nesu. Mwari atiitire zvakanaka. Handei kuna Deuteronomy chapter 4 pavhesi ya9. Deuteronomy chapter 4 pavhesi ya9. Deuteronomy chapter 4 pavhesi ya9. Vhesi ya9. Asi zvichenjererei mushingaire kuchengeta mweya yenyu. Inzwai zvitaurwa neBhaibheri. Bhaibheri apa munin'ina tiri kubvumirana harisi kutaura kumwana, riri kutaura kuvabereki vakanga vafambwa navo kubva kuEgypt vachienda kuIsrael. Saka Mwari akupa instruction kuvabereki anoti, asi zviite sei? Muite sei? Mushingaire kuchengeta mweya yenyu. Anoripita futi Mwari, asi zvichenjererei mushingaire kuchengeta mweya yenyu. Number 1,
kuti murege kukanganwa zvinhu zvamakaona nemeso enyu. Kuti murege kukanganwa zvinhu zvamakaona nemeso enyu. Ndinodzokorora. Instruction iripuwa kunani? Kumubereki. Zvikanzi iwewe zvichenjerere uchengete zvinhu izvi kuti uchengete mweya wako. Kuti urege kukanganwa zvinhu zvawakaona nemeso ako. Mapabataka. Zoisa pachena kuti munhu ari kupiwa instruction naMwari akanga asina kupiwa excuse yekufollowa theory. Saka Mwari akanga achiti panyaya ndakutaura hakuna munhu achagara pasi votaurirana theory vozofunga kuti inoshanda here kana kuti haishande. Ende hakuna akapiwa mukana wokupinda mulab kuenda kunotesta. Akanzi iwewe pauri kuenda kunotaura zvinhu zvawakaona kwawakanga usiri, keep quiet. Ndiye munhu ari instruction iri kupiwa panapo. Kwawanga usiri, keep quiet. Yes. Zvirege kuzobva pamwoyo yenyu mazuva ose oupenyu. Zvirege kuzobva pamwoyo yenyu kana kuti papfungwa dzenyu mazuva ose eupenyu hwenyu. Kuti zvamakaita sei? Zviri kupiwani? Issue iri panapa ndeyekuti the first thing chandoda kukuudzai vapfana mese mugere uko ndezvekuti tinowirirana here kuti ngatitore kuti iyi generation iyi toiti ndeyani? Toti ndeya Chaka. Chaka obereka mwana wake. Mwana wake kana achazoitawo baba obereka mwana wake. Uye mwana wake uyu achazoitawo baba obereka mwana wake. Ndizvo zvoka. Saka Bhaibheri riri kuti rovedza mwana nzira yaanofanirwa kufamba nayo. Zvoreva kuti Mwari ari kuti kuna Chaka ndavhura chikoro. Kana ndavhura chikoro Chaka udzidzise mwana zvawakaona. Haizi nguva yekuti mwana avhure chikoro muchikoro chababa. Hallelujah. Saka Mwari ari kuti chikoro china ticha umwe chete panguva imwe chete. Instruction haizi kuvazukuru. Instruction iri kwandiri nevana vangu kuti ndavhura chikoro. Saka ndavhura chikoro changu, iwewe wavhura chikoro. Pari kunzi dzidzisa mwana uyu kubva zvawakaona. Zvipi zvekuti vakaita izvi vakawana izvi, vakaita izvi vakawana izvi, vakaita izvi vakawana izvi. Izvozvo ndo zvaunoziva nemaresults azvo. Haugone kuenda unogara pasi modiscussa nemwana zviri muenvironment yake. Hauna kutumwa kuvana vake. Saka relationship iri pakati pemwana nababa inyaya yemunhu ari muchikoro. Vanangu ndoda kukuudzai chinhu ichi. Let's learn to separate issues. Kune ma-issues ari academic. Baba vari kuti sekuru ari kuti mwana wavo aite doctor. Ivo havagone kutraina doctor. Vanoasaina. Vari kuda kuti mwana wavo aite accountant. Vanoasaina. Kana wadzoka kubva kuchikoro handisi kutaura nadoctor, ndiri kutaura naPeter. Saka Peter haundiudzewo kuti ndinodzidza zvawadzidza kuchikoro kwandakabhadhara fees. Iwewe unogara pasi ochiita zvinoita kuti ine akanditumawo pachikoro changu upase semapasiro auri kuita kuchikoro icho. Saka inini handigone kutora manotsi ekuchikoro kwandakabhadhara fees. Uye handidi manotsi ekuchikoro kwandisina kubhadhara. Come on. Thank you. Zvoreva kuti ndikakuendesa kuchikoro kwekunoita maths hauye uchiita shona kumba kwangu. Handina kubhadhara. Saka problem iri pakati pevana nevabereki haizi on issues of life, iri on issues that were learned kuchikoro sina kubhadhara. Who paid the fees? Iwe wakuda kundigarisa pasi manje kuti ndistudy madrugs. Remember, Bhaibheri rangu haizi a point between life and rehabilitation. The Bible was meant for rehabilitation. Kana uri kumba kwangu utori ku rehabilitation. Saka when I'm through with you, you are ready to go and use your professional qualifications.
Asi iwe kana wazobereka wavhura chako chikoro. Okay. Uone ndikauya ikoko. Saka zviri kunzi iwewe zvauri kuda kuti nditiche mwana enda anoticha wako. Come on. Ndo zvawakaona. Handigone inini kuti vana vangu imimi mundiudze kuti nyika yachinja. Zvamuri kuenda kungondiudza ndezvekuti kune umwe baba wekuAmerica anenge ane formula inodarika yenyu. Handizi baba wekuAmerica inini. Chikoro changu ndechichocho St. Aidan's Primary School. Haundiudze zveku St. John's. Amen. Zvandakaona number 1. Unfortunately nyika iri kufunga kuti kuchenjera to learn from trial and error. This is the reason why nyika iri kutora mikodzero kuvabereki yodzipa kuvana so that vana vanorana vokereta zvimpanzi. And I want to tell you, being at peace with your child when she is not at peace with God is being at war with the Creator. You are not blessing the child, but ari kuenda kurehab. And rehab yenyika idzosere munhu pana Mwari inomudzosera paanga ari nekudhanganyika kwake. Kana uchirehabilitira chimpanzi achiite munhu chinoita chimpanzi. Ngatitaure. Saka vanangu, first point yatoda kuburitsa pachena tigere pano. I don't care kuti Minister of Education anoti kudii. I don't care kuti Prince Charles anoti kudii. Because I was sent to safeguard principle. And what is it? Chiri kuita kuti pave neconflict pakati pemwana nababa. Ndeyekuti umwe nemumwe anoda kuita zvaanoda irrespective yemaresults atoripo. Kuti inini ndakazviona kuti vakaroora type yako iyi vari kukwangwaya. Inini manje ndoda kuti ndigare newe pasi ndinzwisise. Ndonzwisisa izvozvo manje inini kunzwisisa iwewe. Iwewe ndogara pasi newe. Iwewe mbondudza chaunoda kuti ndinzwisise iwewe. Chandisina kuudzwa namudhara chii? Amen. Ngatisirane pachena vanangu. We want to be objective. Imimi chamuri kufunga kuti takasara chamunoda kuti tiite kopapu chii? Come on. Ngatitaurirane ende hatidi kutora nguva vakatora tichiti ga kuti chii iye zvino izvi chatinofunga kuti izvo pane munhu anofanirwa kuchibata kuti ataure neni. And I want to ask you a question. Imimi vanangu, who do you think you are? Unoti baba vaende kuchikoro vataure newe. Who are you? Kuwanikwa ndiri palaptop inini ndichigugla kuti inini newe titaurirane. Ndiwani iwe? Why is it that you are not going palaptop to Google so that you can relate with me? Come on. Go deeper. Why should the parent put effort where you are not putting effort? Iwe uri kudestroya. Ini ndiri kuda kuvaka oti ngatipaze titangise. Ini manje ndogara pasi ndipaza newe. Waraiti kana ndazopedza tikaona kuti method yako haishande tozodii usina upenyu. Handindombokupa yangu inoshanda. Hanzi pindura naelder. Amen. We cannot continuously do the same thing over and over and over again. Haikona kufunga kuti kana takamira panapa hatina kutombonyenga. Tainyenga vasikana, vatsvuku tovaziva, vatema tinovaziva, takambovaona kwatakanga tiri, vari hard to get tinovaziva, vaiita unge nyika inonakidza tinovaziva, vaiita zvakati takavaona. Iwe ogara neni pasi kuti ngatistudy. Ndostada chii? Hatingagare pasi ndaitaura nomwe mwana ndiri pavhitsi munin'ina ari kundiudza zvikanzi izvo imimi you are being too hard on us, even magay animal rights. Tinondoudza zvinhu zvakaita kusodhoma sezvakaitika nhasi kare. Saka by the end of the day issue iri pano ndeyekuti Mwari syllabus yake haichinje. The concept remains constant. And Mwari is attending to the person. Whatever you learn in the world is attending to the physical. Amen. Ndozviripo. Saka kana ndakagara pasi inini ndiri kuti mwanangu fees ndichabhadhara. Asi pandabhadhara fees you must be there to enjoy the fruits of education. Zvinokubatsirei manje onoita doctor anorohwa kumba
ari kumbare, ari kurohwa kumba, ari mukomboni, ari kurohwa kumba. So why waste the investment? Because peace of mind haiuya nemari chete, inouya nemari necapacity yekuishandisa. Paunonzwa vanhu vachiti izvo, no, munhu akaita mari muhomwe anodhanganyika musoro. That is not the truth. The child was never taught to live with money. So inini, I am teaching you to say you can live with money and money becomes a blessing and not a curse. But the challenge iripo ndeyekuti mwenye ndikakupai key yemota, you can't even attend church. Why? Because everything else has been catered for except the person who should enjoy the benefits. Unaziva maifanga kuti makagara pasi so mapedza kusiiwa nemota pachikoro, motenda Mwari kuti Mwari toda kukutendai kuti mubereki akaenda netsoka kuchikoro anoti driver kuenda pachikoro. Kuti mbuya vasina kuenda kuchikoro vanobhadhara school fees. Kuti mbuya vanoita mari chokubhadhara school fees. Ndakuendesa kuchikoro tichigarai pasi mbuya muite cope up with me. So, number one, take vanangu ndeyekuti izvo hakuna anovhura night school kake muchikoro chiri established. And atitiche masubjects ako ese. Hey, I like this one. Atitiche idzodzo. Vazinzwaka? Iwewe woenda udanana naJohn. Inini ndakanzi John wokutengera dress. Inini ndoti kumba kwangu handidi dress, oti ndovenga John. Aiwa. Ndakanzi naMwari ndikudzidzise kupfeka, harisi basa raJohn. Saka kana John hakukuudza mapfekero mumba mangu, andiburitsa basa kai. Ndatodzingwa basa, yes. Ende kana ndichinge ndadzingwa basa ndonosenza kupi, ende mudhara ndomuti chii. I'm telling you, we can no longer afford to lose our children because of experiments. Where has this ever worked? My experiments ekuti musikana nemukomana pinda mutoilet imwe chete. Hazvidi mutemo nyange hurumende kuti ungozvinzwa kuti indiri munhu wemukadzi andipinde umu. Simple. Saka isi patiri kukudza ndepekuti nyika ichachinja zvainoda. But it does not mean you should change. Zvinongobva pauri chete kuti izvo. Unoziva kuti zvinofanirwa kutokunetsa kupinda padhori imwe chete nyange matoilets acho achinopatsana mukati. Correct. Kungoti inini I am a woman, I know my value. Umu handiite sei umu handipinde. Asi imimi imagine kuti munhu kusvika azoda kuti vanhu vapinde mutoilet imwe chete. Imimi sekufunga kwenyu development yacho iri papipa. Andingobvunzawo imbondipaiwo vanangu ingofunga semapenzi. Imbondiudzawo kuti sekuona kwenyu kana iwe wadungamdzana kupinda mutoilet nemurume, then what? Kana kuti wongomugoti izvo, I feel I am a woman, then you are a woman. I am identifying as a man, then I am a man. Kana nemi unongati tingapengo here kusvika pa level kana ndimo ngoti ndangomuka mangwana Maxine, I want to identify as hakusisina kunzi he, hakusina kunzi she, yeah he and she. Moti tigare pasi isusu tiite cope up. Tinoita cope up nechi. Saka ndo number one yatakaudzwa naMwari munin'ina wangu ari kubvumirana neni. Hati atende zvikoro twenyu ende usavhure chako pane changu. Ndati mbotaurai. Ndoda kutanga newe. Iwe hausiri waka, haisi pfungwa yako ka. Ipfungwa yegeneration. Generation dzenyu zhinji idzi makadhanganyika musoro. Misoro yenyu inongotorwa nemhepo. And what you think is progress has never been progress. Hey. That's why zvichishamisa kuti munhu anobuda mumba ya businessman iyo onokwangwaya. What were you learning for 21 years wakagara uchidya sadza remunhu? Hey. Hey. Kuti wakagara mumba ine vanhu vanomuka vachinamata vachitya Mwari, unoenda onoroorwa kunotanga experiment neupenyu nelife. Zvinhu zvisina kumboitwa zvausina kumboona uda kuti zvionekwe mauri. You want to be the beginning and the end of prophecy. Uda kuita sendiri kukubvunzai kai mimi. Munhu agone kuzvichengeta ari one.
munhu agone kuve principled ari one, munhu agone kurarama a straightforward life ari one, and you want to understand that person. Who do you think you are? Jesus never came on earth to understand us, but to set a standard, and that standard must be followed. We're to understand people, we're to change people, we're to pray for people, we're to nzidzarende kudenga unororwa, because family is a great commission. Amen. Hey. Amen. And you come here makagadza tupoto pamoto tusati twamboibva. Yeah. Twakabikwa kupi itoto? Recipe hiyo makaiona kupi? Oda kuti manje muupenyu Bible riri kuti mwanangu pauchazenguwane wako mwana uchadzidza nezvawakaona, but it will be tricky when you become the object lesson. Mwana wako will never listen to you. Haateerere mahombo akadaro. Ende ndo zvamuri kuita. Makamira makabata mafoni, makamira mune ma-TV, makamira mune dzimotikari, makamira mune macourse, makamira mune education, but not learned. I am telling you, chikoro chemumusha will never be substituted by any institution. When you are coming back from college, you are coming to school. And I am the headmaster, I am the principal, I am everything. And I am the teacher. I sit down. Yes. Come on. That one, Vanangu, it's not a point for debate or for discussion. It's an instruction from above. Mwari akati izvo ndinofangwa nyaya yekudzidzisa munhu upenyu iri kumubereki. Kana asingagoni zvaasingagoni, nai vasaruchera moita mukwasha. Mukwasha wenyimi ndi accountant. Mungagara naye pasi muchiita zveaccounts, anozviziva. Ndosaka pane nharo unogara naye pasi womuti mukwasha. 1974 ndakanga ndina secretary, ndikafunga kuti izokubatsirana kupota tichivigirana chikafu, but ndakazozviona after 5 years kuti chikafu chachandinyudza. Usadye chikafu chasecretary. Experience. Hausi kutaura theory, haagone kugara pasi achikubvunza mubvunzo nondandiriko kai. Ndakanga ndiripo, ndine kutomudza kuti mukwashaka ukangodai zvichadai. Ndimudza mukwasha musawanotenga mota, vasikana vari kuda lift vachawanda. Ndakambovakwidza. Asi vamwe vacho pandakazovakwidza ndandanyora. Mukwasha kana wane mari, ukaona munhu ari kuda lift, mupe mari yekombi. Ateere iwo chenda. Ndo unonzi kudzidzisa munhu anoita nharo kuti kudi. Nekuti ndini ndakanga ndiriko, ndakazviona. So by the end of the day, chinonzi upenyu manje is not arguing over issues dzeupenyu zvatinodzidza academics. Is telling you kuti iwe uri kuona mai vaunawo pano vari kuti havaita vaita ivava. Zvakadai mwanangu. Asi inini ndakazodzidza kuti nekuti. Kana uchida iwewe ita. Kwete kugara pasi muchiti muda kundionesa hanzi it's only that hamumunzwisise. Handina kuya panozonzwisisa boyfriend yako. Haisi mwana wangu. Iwe ndiwe mwana wangu. And handisi kukutraina kunzwisisa vanhu. I'm just training you to know what you want and go and get it. Amen. Chet. And this education is selfish. Very selfish. Ndiri kukudza kuti syllabus yekwana John inoshanda ikoko. Siyaiye navabereki vake vaiti syllabus iyoyo. Asi ukangoitora ukaisa mucurricula yako wanyura. Yafa kai? Yafa. Ya undu. Vanangu munoziva kuti nyika yanhuhwa iyi. Ende vanhu vachasara vakamira ndevanotya Mwari. Ende comparison yatinofanirwa kuzoita, ndoda kuti muende bvunzai vana baba venyu, muvabvunza kuti mavakakurira vaitya Mwari nevakanga vasingatye Mwari vachiriko ndevapi. Nyange imimi pamuchakura muchazozvionawo kuti iyi syllabus iyi ine ma results, iyi syllabus iyi haina ma results.
zvekuti vamwe vamunavo kuchikoro muchatopesana navo munzira mukatadza kuvaziva. And the proof inenge iripo. Saka musavhure zvikoro zvenyu kuchikoro chevamwe. Garai pasi. Amen. Basa remhuri harisi rekuti mwana aende kumadrugs tozodzoka torehabilitate. Basa remhuri harisi rekuti tiite mistake tozodzoka togadzirisa. Basa remhuri is to avoid what we can avoid. Ende tinozvoavoida seiko? By going back to the basics. Kwete kungoverenga mavhesi chete, asi kuverenga mavhesi nezvakaitika muupenyu. Nozakana vachiverenga Bhaibheri ka? Bhaibheri, mwanangu ndikandikudze. The only way you can relate neBible is to be practical. And hautarise upenyu hwevamwe, unotarisa hwako. Saka unoita practical pakuti kudii? Bhaibheri risati musanyengerwe nekuti ushamwari hwakaipa hunoodza tsika dzakanaka. Iwewe unongogara pasi ofunga iwewe, what benefit did I get from? You will see whether you have depreciated or appreciated. Hazvimbodi kuitisana nharo takagara mudzimba tichiitisana nharo. Pane here asingazive kuti if you watch too much pornography it affects you up there? Hapana. Saka nharo ndedzei? Pane here asingazive kuti izvo inini ndinogona ngokudza mwanangu usaidaidze vakomana kurumu yako kucollege. You don't understand college life. Yes, I may not understand college life, but nongoziva kuti ukainvita vakomana vanogona kupedzisira varara newe. Saka ini handisi kutaura nenyaya yecollege life ini. Ndiri kungokuudza chete kuti izvo nemazira andinoita unogona kurarwa newe. Saka iwewe ndinzwisisewoka usati wanzwisisa college life. Pane here asingazvizive kuti pawakanga usina foni miedzi yako yanga iri mishoma. Pane here asingazvizive iye zvino izvi kuti you are fond of a man not because of what he has done but this time you spend with him pafoni pako. Pane here asingazvizive kuti kurara neboyfriend pafoni kunove intoxicating. Pane here panapa asingazvizive anofunga kuti itheory kuti too much of that phone makes you see people better than they are. Pane here asingazvizive kuti izvo kubva musi wawakatanga kuita zvinhu izvi relationship yako naMwari haisisiri. Pane here panapa asingazvizive kuti iwewe you are here not because you love God but you belong here. Pane here asingazvizive kuti even my faith life is deteriorating. Pane here asingazvizive kuti if you don't read and pray you are not a Christian. Pane here asingazvizive kuti inini Jesu akauya hapana kwandiri kuenda. Saka what is the point for discussion? What is there to discuss? Nothing. Wasting a lot of time vanhu vachita maseminar, wasting a lot of time vanhu vachita zvino nechinoichi, wasting a lot of time vachidiscussa zvinhu zvavanoziva zvekuti kudiko ndezvekuti izvo ityai Mwari mumupe mbiri mumurumbidze. And there is no other way that is going to get there kunze kweGod's way. And when we sit down and we discuss God's way, uda kuikweta nezvawakaudzwa kumabhuku. Iwe pana kubva kumunhu mukuru kusvika munhu mudiki pana asingazive. Hapana, ndakagara ndiri elder ndotozviziva kuti ndikadai ndanyura, ndikadai ndanyura, ndikadai ndanyura. Hakuna elder nyange usingaasese prayer life yako. Hakuna elder asingaasese nyangwe reading methods dzako. Hakuna elder asingaasese kuti mamhanyisira ndakuita zvinhu izvi ndakuzonyura. Hakuna elder asingazviziva kuti girlfriend yanchagona kuiramba. Usafunga kuti kana elder you become immune to reality. Kana ndaenda kumwana wangu ndonomudza kuti mwanangu kana uchida kurarama zvakanaka negirlfriend usatombove nayo. Ende usandibvunze kuti kwesei mimi munayo. Ndiri kukuudza kuti Bhaibheri randiti nezvandakaona ndinyatsodza kuti ichi chigemo hachishande ichi. Chinonditengesesa imba, ichi chigemo hachishande ichi. Chiri kutonditengesesa mota, ichi chigemo hachishande ichi. Chiri kundipesanisa nemhuri yangu. Inini ndiri kuedza kukudza kuti inini hangu ndatove musungwa wesarudzu, asi chigemo ichi.
Saka Mwari akatuma vanhu kunoudza vanhu. Amen. I did not come here for assessment. Ndauya kuzongokudza chokwadi kuti ukakwira mumota yemunhu mazuva ese ichaita shamwari yako. Ikaita shamwari yako muchawirirana. Mukawirirana muchadanana. Munogona kuzotadza kurarama mese asi mazviisira muyedzo usiri necessary. Ndamboti vasarishira vasakupe lift reni. Hatina kudati ndakuti ipanana ilift. Asi zvandataura izvi ndo zviripo. Yes. Ndiye munokwira. Ende munoita zvamunoda kana maenda kucollege munogara zvamunoda. Munodya zvamunoda, muchinorara kwamunoda. Muchinyengwa kwamunoda, muchiita zvamunoda. But muiri uyo itemberi yaJehovha. He invested. Mwana womunhu akafa. Jesu akarembera pamuchinjiko. Achiremerera chimutumbi icho. Achiremerera pfungwa iyo. Ogara pasi ondiudza iwewe kuti izvo. We need to sit down and talk so that spiritual life compromises. My class will not close because you have been to college. Never. Amen. Indokura ndarerwa muEpworth. Ndoziva chinoita kuti ndirambe ndiri muEpworth. Ndoshingaira ndobuda. Iwo uda kudzokera. Udzokere ndakanyarara. Ndati kuEpworth kwakaipa here. Ndotaura kuti kana ndakatombobva ako ka tichadi umwe anonoti representa ikoko. Hallelujah. Ndandiriko zvendokuziva. Iwo noti vanhu vanomuka vachienda kubasa vari kushingairira dumbu ravo here. Aiwa. Ziso redu rakatarisa mberi. Ndosaka vadhara vachimukira kubasa. Haizi nyaya yekuti vanongoda kuunganidza. Ziso ravo rakatarisa mberi asi wekuzvisiyira hapana. Ndoziva kare vana vangu zvaiitika. Pakatanga nyaya dzedating idzi. Ishu yanga iripo ndeyekuti izvo. Painzi vanhu vaite date mwanangu. Vakanga vasiri vakomana vaitarisirwa kuenda for a date. Vasikana ndo vaiita dating. Why? Because mutemo wenyika waiti kana mubereki akafa akasira mwanasikana pfuma, mwana musikana hafanirwe kutonga pfuma, anoisarenda kumurume wake. Saka musikana aifanirwa kuenda kunoita assessment kuti upfumi hwandinawo ndinganohusiya here mumaoko ebenziri. Okay. But now because imimi munorarama like prodigal daughters and sons, to go and waste my investment nenguruve. You think it is my duty to take care of you and then your duty to destroy the capital? Unofunga ndorwara ndaikuendesa kuchikoro. Unofunga ndorwara ndaitenga sadza. Unofunga ndorwara ndaitenga hembe. Unofunga ndorwara ndaikugadzirisa musoro. Unofunga kuti ndopenga kana uchinge wakanitarisa. Unondoona sebenzi. Vanangu upenyu ndewako. Tiripa family life turikutaura nemunhu wese tutaura tese. Upenyu ndautorwe serious. Serious. Upenyu currency. Never to be redeemed again. Upenyu mwanangu, upenyu. Upenyu currency. Never to be redeemed. Upenyu. Upenyu hauiswe mumaoko emunhu. Upenyu mwanangu. Vanangu ndoramba ndidzokorera upenyu. Upenyu hunoda kugadwa seriously. Katinamati. Baba vangu namuponesi musiki wedenga nepasi. Rumbidzwai nekusingaperi. Tagara semhuri nevana vedu. Tibatsirewo timboona zviri mberi timbokanganwa zvanhasi. Muzita raJesu tinonamata. Amen. Amen.